Zvinhu zviya zvakunakidza. Muri yeZimbabwe ndadzoka nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu. Nhasi I'm in a good mood because zvinhu zviri kutaurika zvacho zviri kuita kakufadza. Ndasangana nevidhio iri kutenderera ndakaona kudhara zvangu, but most of the times I don't comment nepanyaya idzi, but now zvakutaka kumeka sense. Ndabva ndaramba ndichingoroona rakungodzoka raProfeti Emmanuel Makandiwa vachipredicta kudonha kwava Mnangagwa, vachitaura kuti zvoni uri kunzwa umwe munhu achitaura zvekuti ari kuona neziso rake ari kutaura kuti 2030 ndenge ndichiripo, asi havasi kukwanisa kuona zviri kuitika apa zvese izvi. Ndikati what chichiri kuitika? Ukatozonolinga nemumwe professor ngechitaurwa nawanonzi Ian Ndlovu chinchi, unoona these guys vane something chavari kunyatsokuona chavari kutoona kuti zvadhakwa. Even ukaenda kunotarisa Ubedenje cheche ndewavo ikoko arikudza ndanzwa achitaurwa achiti vanhu vari kuswera chingoimba chi 2030 let's focus nekuti timboshanda timbogadzira zvinhu zviripo paground. And I was like right, zvatanga manje. Ukatonzwa zvinhu zvakudaro because those guys vatori vanhu yaive kutoti vanogona kutobuda vachitoti 2030 andopinda. But this time around it seems like hakusina kana one achiri kumbosekererana nezvinhu zvese izvozvo. Munhu wese akutaura kuti mudhara iwe uchiri wapasi. Ndo situation yakuitika iko zvinezvi, ndo yapo paground. Zviri kungondinakidza. So kudziva kuti maprofits aya vadzoka mugwara. I still remember pane kamwe kaprofeti kakamboya imimi vanhu imimi Mnangagwa achakutongai kusvika mheno kusvika mafa because imimi mandinyebera hanzi mheno ani ranga gadzira ghost achitaura zvinhu zvisiri about that person hanzi saka muri kuda kuendanger my life. And I was like prophet Rudzi anotya kuuraiwa. Unongori prophet Rudzi, unongori mukawadi. Ndo zvino zvira ndo first sign yekuti unongori wefake. Kuona uri prophet uchiti ndikutya kuuraiwa, ndikutya kutaura nezvaningi, hauna kutumwa naMwari. Because kana Mwari akakutuma ungaramba kuzotiudza munhu chokwadi wanyazotumwa chaizvozvo. So kubva ipapo nawo ndangoti uyu hatisuda kumunzwa, musiye akadaro, ngaanoprofita vanhu vekunhingini kwake pazvatovharana paatopera akadaro. Ende pane umwe futi ndiani Jeff Judah ndakamupedza, ndakati handikana kumunzwa achitaura kana ka1. Aimbotanga achitaura achita noise dzake dzedziya, ndikati uyu anoda kumunzwa achitauro zvinhu zvaakutaura ndezvekupenga. Paakazotanga ngo hanzi chamisa munyasara ndichinji, ndikati uyu musasa muteerero ari kutopenga. List racho rakakura zvaro hatingazoexplain nevese, but iko zvino zvita pane nguva yekuti tichiona pane mumwe akati 10 days ari kupa Mnangagwa 10 days. Toda zvinhu zvinoitika because we are sick and tired kuti tingofarira mhara. Hausatambe nekungonhingirira kutanga muri kutiitira prangi. Nyaya idzi hadzidi prangi manje dzekuti munotibuda movha mati mazviona ka ndatichitamba. It's not asi nyaya dzekutamba nadzo. Kozoita pane umwe futi ari kutaura zve 31 March tikuvaona vanhu vese vavo tichida kuti zvinhu izvozvo zvibve zvaitika. Because unoona kuti ukaramba uchingoti musi wakati todaiso musi wakati wobva wazotadza kuzviita manje amene kuti mune makudaidza kuita sei. Because we are sick and tired nezvimasiya iwo futi zvichingoda kungogadzira vanhu mafake hopes zvichingodaro zvichingoenda vanhu vachingoramba vakangoramba vakangomirira. We want all those things to happen now. Ndo zvatakuda because hataneta. Kwanzwa vanhu vese veZimbabwe yese kuti taabo. Kwanzwa kana masurvey aya anga achiitwa zvichinzi 82% iri against zvese zviri kuitika. Because ichi chetinenge tichida tida kuti nguva ichiripo soka vanhu vasati vakanganwa. Because vanhu vanotanga kudzingana mabasa mbichena kana vakuda kubuda kudzingana mbozi tanga kuti takakuregerera vamwe zvezve. Tida kuti vanhu vobva vatongodhila nevanhu vari kushungurudza vanhu nguva ichiripo. Like pane zvaitika kumashure zvavanhu vakaita sana Jonathan Moyanani nakasukore nerimwe timu rese rari muZANU-PF vainetsa vanhu vave vakazongobuda vachimhanya. But ndo vamwe vanhu kuti vaifanira kuti nyatsodhiliwa nawo nemaZimbabweans yacho. Aiwa maZimbabweans muri kufunga chii nevanhu ava vaita zvinhu zvese izvi? Nevamwe vanhu vanofanira kunyatsodhiliwa nawo futi. Tikuona zvedu mapurisa vanenge vachinyima vanhu matsamba kunzi dzekusanctiona demonstration. It's better kuti usanctione that demonstration. Chero ukanzwa dzingwa basa zvina basa mabasa here weya mukutambira uchitambira chimari chakadhakwa wotoswera uchitonzi ndikuningira zviri nane utondiza kuti ndikuti sanctiona demonstration racho ndai munoita. It's better so wobva wazondodzingwa basa wochinyatsouya kwatiri isu wotauta kuti ningi ndamana ndakadzingwa basa nenyaya ndataura nyaya yacho uone kuti vanhu vemuZimbabwe vanokusiya vakadaro. Unoona pedza watotsvakirwa a better job than zvinhu zvese zvari kuita izvi because vanhu vanochiona kuti wanyatsosacrifice for this country. Ende vakapedzera vaziva kuti mapurisa muri kuramba kukepchika hapasina what's next because mungokepchika munhu ari kungotaura just a voice kuti aiwa itai kudai so vakamapedzera mangoti isusu tiri kuita zvebasa this one haisisiri order yebasa yaode kuti tidzvanyirira vanhu zvinhu zvinoita beta. Saka ndo nyaya iripo muri yeZimbabwe. Maprofits acho ese akungotaura kuti zvoni zva 2030 zvikure ndo zvavari kungoedza ngotaura kuti 2030 mukutorotawo zvenyu. Handi mukuona nyaya iripo. Maprofits acho avanoti avo iwayo
ndotaura 2030 mukurota. Saka tiri kuti kune vanhu vese vari kupromisa something, vese ana mudhakagezana nani, nguva yacho kana yatokwana yaita sei, chiitai zvinoita kwete kungovhundudzira vhundudzira, because vanhu vemuzimbabwe vanoita manje nyaya yekungopuwa mafake hopes. Aiwa, we are sick and tired nenyaya idzodzo. Ndo nyaya iri panapa ndingopfura nayo ndichiri muhappy mood kudai. So because munoziva kuti kana tichinge tatotanga panapa tinge tisingaite zvekuseka seka, titakutoda zvese zvese. Saka ndo nyaya iri panapa. Namba ndichasiya pascreen, ndoziva kuti kune team rangu remaaudios vanosenda maaudios vanotaura zvakasiyana siyana. Please senda ipapa muchitaura zvamunotaura, asi musataura zvinyadzi. Vazhinji muri kushaura semani nenyaya asiri kubuda panapa. Kana ukataura zvinyadzi handimbouye, tine vanyarikani, hatina nguva yekupenga, hatida vanhu vanopenga, hatidi mapenzi panapa, toda vanhu vakakwana. Taurai mafacts, motaura zvinhu zvinoita se zvinonzwisisika, zvinoita kuti titende kumberi, zvoenda mberi. Because kana mukada kutaura zvinyadzi odheshi tinoisa sei, vanenge vakateerera ipapa vobva vati saka mukutaura zvinyadzi it doesn't make sense, havachatoteerera. Even ivo vanenge vati nevanyarikani. But I think kana muchikwanisa kuunderstanda setup yevanhu vacho, imagine kuti vari kuplaya kana video vari kumanhigiri mumaoffices kwavo votanga kuplaya zvinyadzi, it doesn't make sense. Saka guys, ndatosiya nhamba idzi. Tell me what you think in the comment section kana mapedza kuteerera tiri kuplaya. Dzoka kamakadzoka kumusangano summit mukakoniwa kuvata usiku bwose muri pameeting yokuti vanhu varatidzira kuti hauchadiwa. Hauchadiwa zviri pachena kuti vanhu havachakude. Saka zvazvine kodzero yekudaidzira vakuru vearmy, magadhijere, mapurisa, kukotesa vanhu. Iwe zvinongori pachena kuti uri paudzvinyirira uchadiwa ende vanhu havachadi. Iwe unofunga kuti purezidendi akakwana imwe nyika yawakaona tomboti muno muSouth Africa muno wakamboona chibhorani iwe, chero mugrowth point yemuno muSouth Africa chamu chibhorani, Harare izwa zvibhorani, Bulawayo zvibhorani, Gweru zvibhorani, mutaundi. Nyika ina purezidendi. Hatina mutungamiri. Maovheti ndakazvitaura musati mapuwa zvima 200 izvo. Mukapuwa zvima 200 zvibububububu mumaoko kuti muchasvuka ngemunhu ari kuketa dhirihora muchiuchirira zvima 200 izvozvo. Zvapera kana aenda mugotanga kuudzwa svina futi. Madya zvimari izvo 200 inokupai chiko. Munowanei pairi 200 mapuwa. Munowanei pairi? Hapana. Chainotenga mwana chaichai kuti aende kuchikoro izvi zvekuboarding, ofunga ukapuwa ka 200 kako chabatana ne? Hapana chaunobatana nacho. Ndakataura ngati maovheti muri kutengwa nemari manje yawo yakamari yaidi kuuya musati makomplain. Hatinoona kuti kune vanhu vanomirira kunzi vakomplaine vozobhadharwa, vakomplaine vozobhadharwa. Pasina kudaro hapana kana chinhu, kungogara wakatambura wakatofa zvako nenhamo yako muovheterieni. Apo wachivata wakanaka chimubhedha kaya kakudhara kecheni kaya, ndoka uchinako triki mwono ukavata ndazochatowira mugomba uri papo. Pesi rakatiswa zidehwe remombe pamusoro rakakakiwa kumasaidhi kuti usawira. Apo uchinzori muovheti. Kuna chonzi maovheti akasopera kare akasara kuhondo. Pakafira vana tongogara ndo pakaperera maovheterieni echokwadi. Kwete maovheterieni emati nawo. Noswera achiti kwa ZANU. Kana watoramba kuti hauchadi Mnangagwa, ramba nebato racho neZANU PF. Kutaura kuti handichadi pasi neZANU PF, obva watoti pasi nayo. Tobva taziva kuti munhu asiya zveZANU PF. Emerson Dambudzo Mnangagwa chakakuramba kare. Tinei newesu. Titambudzwi nemubvandiripo isu. Wakangoti kuwina ukandovaka chikoro kuZambia uko. Kwavasingadi kana kuona huma yako. KuZambia uko havadi kana guma iri. Kana godzi rako kuriona iko kwavadi. So unofunga kuti ngati kwa tine munhu munyika. Ikoko zvaunotoona zvakuitika izvo zviri kukupa saini dei wanga uri mumwe munhu. Watoita step down zvako utosiyana nazvo. Zvamakangoitira Mugabe ndozviri kuuya pauri. Ndiri kukutaurira chokwadi. Mene vamwe vanotaura vachikuvanda Mnangagwa uchinyengedzera vanhu nekuvapa mapfunde. Unonga kuti iwewe papa unodya sadza remapfunde pauri papo negorosi.
vana vachitambura chikoro, vabereki vaneiwane. Kuna mwana ari kutambura izvozvi zvawapa maovheti wama 200 ko varombo chembere chirikadzi nherera dzinowana chii? Hapana. Unoti munhu afungi nachivhayo wako hamufungi, munomanya kungopa pfumi ko vana vasiri kuenda kuchikoro izvozvo vakafirwa nevabereki. Akaora mani. Kunyanya iwewo Auxilia, iwewo hauna mwoyo wekubereka iwe. Hauna mwoyo wekubereka. Wanga uri munhu yakuti uri ng'ombe ndayakuti uri ramba. Mombe riya risingabereki risingarwadzirwi mwoyo nemhuru rinotunga chero mhuru dzevamwe.